Hi guys, hello guys, how are you guys? Hi guys, how are you guys? How are you guys? Hey guys, hello guys, how are you guys? It's time to take away guys. It's time to take away guys. It's time to take away. Yes guys, yes guys, yes guys, yes guys. It's time to take away guys. Ndichimbotsvaga second guest wedu yayo. Wazuru tikapedza apo vauya. Sorry guys, prophet wakafanga kuuya anditika but vachiri kune me crusade vari kupedza. Saka pavanopedza ndoda kuti kwa late saka we have rescheduled for tomorrow. Antika na prophet we have rescheduled for tomorrow. Antika na prophet hi Jerita, how are you? Vari kupedza saka vari kunoka kupedza. Saka tingachitei mangwana because zvanhasi vanonoka kupedza. In fact, vanga vatopedza zvavo but vanga vapedza zvavo but pari kuti netsei pakuti panozoenda kumba nekuzotanga kuita live it will be late, saka we can do it tomorrow. Mbotsvaga madam haya. Right, saka tine nyaya 2 guys. Ndamisira message. Saka tine nyaya 2 ndamisira message guys. I hope maswera mushe, maswera zvakanaka here. I hope maswera mushe guys. Okay, ndatirega ndibve tangoti wangu tingotaura nezvenyaya iyi. Ndandakarara guys, ndakakudza ine zviro ndikuenda kubasa ndikushanda usiku. Ndikakudza ndikuenda kubasa ndikushanda usiku. Saka ndandakatorara. Saka pandamuka kudai ndikaona WhatsApp yangu iri kuita kuflata. Haikona vari kutaura ikana tikunzwa anything. Muri kundinzwa here guys? Can you hear me? Muri kundinzwa? Muri kundinzwa? Havani vari kundinzwa? Ndichimuka kudai ndikaona WhatsApp yangu yakaflatwa. Haikona kune machats ariko, screenshot zviriko, sesimeli Keti Muroi. Sesimeli musatomona Keti asi muna right musajoina zvigure. Sesimeli musatombonzo uyu anamira mushe tomataura kuti ndikatisataure masita kana zviya tombokangamwa. Jonasi ataura kuti akanga atumwa naNikikiri Haslaina, akanga atumwa na Nikikiri ndikudiko anzaniko nachikokiana, akanga atumwa nachikokiana kuti aposte chichi achipuwa mara chidini vanhu vanzo madiaries iwo angu andika consent diaries iwo kuzara kudai tikati nyaya yekuti chikumboitika zviri kumbofamba sei. Right, saka zvandazoita account yangu yakanzi Melidweya, harisi ghost account yangu. Ndobva ndaswitcha, ndobva ndaenda kuna Melidweya, ndobva ndaenda kunodini kotarisa. Yes, Edimo, long time, how are you? Ndobva ndatirega ndinde kundinoona kuti kwai kudiko. Ndobva ndasvika kuya ndobva ndaona kwakakanda zvimachi V11 handizoti ndikati V11 ngati kudi zvokunzi takanga tichituma kuti tituke mail kuti ite sei. Animaona. Right, so I'm just here to address to say this to my cup of tea. Andika, I'm just talking to my cup of coffees here. Vasara ku WhatsApp kwangu anditika vachitaura isi chipome as long time too. Vachitaura kuti simeli be careful and what. Mira ndikudzei my cup of teas. Vanhu ava vane hondo dzavo. Ende ndikutonya zvotaura pachena panapa mise makateerera. Anditika haisi game rekuti kutyana kana kuti game rekuti chika kudini. Sometimes ningo kangozvitinyarira chita mind your own business. Ungona boom stara kurabula zvandogara ndichidza umwe kuti social media is beyond your control. Usina kana zvawaita unogona kuruto tukwa runywa kwakati. Usina chawaita anomaona. Simuna ndakatovata hapachandi kuziva anomaona. So nyandotara ndekudai so guys
kune hondo dziri kuitika kuvanhu vaviri ava handimona kune hondo 2 dziri kuitika handika dzekwaJonas uku nedzekwaChikokiani handimona dziri kuitika pahondo dzavo dziri 2 dzavari kuita idzi vanhu ava vaimbowirirana handitika vaiwirirana pachiwirirana paiplotwa zvinhu zvakawanda pairongwa zvinhu zvakawanda vaironga vose hatindizvo here guys vaironga vose pamwe chete handizoziva kuti fall out yavo yavakaita yanga iri fall out yesimaiminana long time asei mwana handimona vaironga vese handimona fall out yavo yavaita handizoti yakazouyawo sei fall out ishi so screenshot zvataurwa zvapostwa ndazviona handika and chandatoona inini handisi kuda kuhotspotwa guys handitika anzvanzi Jonas I don't want to be hotspotted ndokumbirawo mukande mascreenshots epamaitaura handiti maona obvious pane chatiwo pane audio pane something that shows kuti zvinhu zvaitaurwa because that screenshot dzemari handimona dzazonyorerwa kunzi meli imwe kanzi zuva kaichi handika it could be maipana mari pakuirirana kwenyu zvogona kuita kuti ndogona kutumira deputy parent uyu mari Africa noti ndinotenga chi inotenga ngwena nozvionesawo handimona mascreenshot anenge akatochengeta obvious transaction then musatokonana onyora kuti ndakatumwa handisi ndo zvakaitika and I'm not doubting you my brother but can you please just bring something just an audio tizive kuti uyanonzi Ketu uyuka asi tombori munhu kuti tsekerera kana kuti ndagara hangu handina beef na Ketu I don't have any beef na Ketu handika ndakangomubloka zvokuti handichadi kuenda kupi page kwake hangu for my reason iye anozviziva ndakamuudza handimoona kuti ndakangobatikana chakati so for to maintain that peace ndakaona kuti ndigare kuchikona kwangu handika nokuti ndozobata nzikwa futi mangwana mopinza futi zita rangu pasiripo because hatina usisterhood wacho hausi hwokuenda mberi because naseta peace mangwana ndonzinofuma nchitigwa my life inini wacho mwe nchiti hamuda kubvunzwa imini kuti kosei apa but ini hamundibvunzi munongondibayira my life handimona dziri nyaya dzokunyepa chinhu dzachona so she knows but hatina bad blood yekuti tingati bad blood ndingatoti akanditira chakazoti kana kuti iye angati mele akanditira chakazoti no handika so just for me kuti ndinyatsoza ndatirega ndichiti pajekerere because kuseri zvakare hanzvadzi yangu iJonas ndakamubloka futi handimona because pane pandakambosangana zvene muchinzi andaitigwa zvelive ndichitukwa zvisingaiti handimona and I was like anondituka ndamitei inini ndotonyazomuziva zvokutomuziva iye anogona kuva asingatozivi kuti sisimeli vanondiziva handitika hanzvadzi Jonas apa but me I know him hanzvadzi iyi asati akura kudai kugweruko kumkoba 11 asati akura kudai achiita zvokuparidza anyway regai ndigumire ipapo hatidi kuita zvakawanda ndiri munhu wekuti munondiziva guys I don't say much most of the times handika I might know a lot but ndisingatauri so I was very much shocked and you know when puzzled kuti ndavaitira chii vanongonziva nyaya dzava he should be the person anofangotondiziva zvokudaro because munhu wokugweruko 11 ne6 hazvisi kurera kuri but I was shocked when he fell for this vachiposta vachitukira vanhu okay fine animaona vandangosiya zvakadaro animaona so hanzvadzi Jonas ndandisi kuti zvinhu zvenyu ndezvokunyebana kuti kudini handiti ndandichikumbirawo a very good preacher very good munhu munoziva munhu moza handisi kuti guys ndingakudzai chiti kudini and I'm not here to talk about zvehistory yavo animaona I'm not here to talk about zvehistory yavo animaona but very good preacher zvokutodaro but nyaya iripo ndekungoti zvinongoitikawo it happens guys tipeiwo chat audio something because zvinoita pamasocialites nyaya dzakafanana neidzidzi munogona kujoiniswa kuti tikutohotspotwa kuti unovenga uyu kuti kuite chikwata ichi kwoita chikwata ichi hanimaona saka vanenge vakuti muchiuyawo kuchikwata ichi vamwe voti muchienda kuchikwata ichi iwe hauna chaunoziva hanimaona iwe hauna chaunoziva tovela musatomboswera muchimudherera munhu anonzi Josiah handika aitori evangelist wokutodaro aitori handidi kutodati I'm not talk about handiziva hangu kuti what happened I don't know kuti what happened I don't know and muna matongo vhide kuti akamira pakadzokera panzvimbo ka denga riri heaven will shake me the way yandaidza achiri kadiki achiri mwana mudiki
No, David. Iyo ya stop you kunsata ule zakadi masana na shondo iri wrong. I'm not here to insult anyone, remember. Antika, I am just here to ask for anything. Chineke chakanyorwawo kana kuti audio just kuti tizive kuti we are dealing nemunhu akaita sindira kuziva kuti tiyasoziva iye anyatsonyarawo Keti anyadziswe Keti now. Antika, anyadziswe kana pane pakataura tobva tachinyatsomubvunzawo because sometimes you have to talk. Look at it right now. Muruko nama chasa utendera Madam Boss. Hauziva vengi vako. Iyo yekunyaradzwa kunzi nyararai musataure nyaya dzakati don't ndedzipi dzisingataurwi. Kune vanokosha here kunzi nyaya dzadzitaurwi guys. Kunyarara musati mistake ne weakness guys. And it's not weakness kunyarara. Unengongodzida unengongochoose peace. Anamona unengongochoose peace. So ini ndingoda evidence. Anamona so that Keti now antika tiunzewo pajekerera but aisiko panzvimbo yake guys because andifunga kuti tine tokodawo chokwadi anditi chakaipa chinongotsiurwa andizvo tomubvunzawo pajekerera panoti naiwe Ketina kupa waisa pamachats ayo ndiwe uchinyora kuti tukameli kana kuti maaudio tukameli ndakakukanganisira chii andi ndizvo zvinoita vanhu vakuru ndo zvinoita vanhu vakuru then ndonzwawo imi muchinzwawo isi tichinzwawo kuti mhosva yangu ndeyei inini my cup of tea pano kana tine mhosva takakanganisira Ketina tokumbira ruregerero andika kupa jekerere kuti sure my sister taiwa mhosva yedu so that peace reigns ndozvanangoti ndikaenda kuseri futi nezviri kuitika hanomaona kunozobuda zvinhu zvakashundurudzwa hanomaona saka kuzvitira pajekerere pano mangwana zvikasandudzwa munoti live inenge iripo hanomaona kungoti live iripo regai tinzwe kuti zvakamira sei kana pakashandurudzwa pakanyepewa live inenge iripo hanomaona chatiri kuda ndechongoti anzvadzi yedu akatipo is something in writing chandinoziva these socialites guys they keep hanimukona kuti kwatobuda machats emari screenshots emari dzakatumirwa kuAfrica hanimona mari dzidzi ndedze last year dzimwe zvinenge zvakachengetwa zvimwezve hakushaikwi evidence ye in writing or an audio communication nokuti one they record for a living, two they do in chats hanimona Keti tobadaziva kuti chi aiwa zvokwadi itori stay away for kutoita dead and buried anditika zvachose because chaita kuti ndibvunze mandikikera ndibvunze izvi kune vasi kunzwisisa kuti something in writing or what guys handisi kutora side roti yeso ndinzwisisa ndaichianalyza nyaya iyi ndiri one ndakatarisa vaya anonzi Ketina vaya ndakamutarisa guys akambondituka ini haana kutuma munhu akatondibayira bhatani ega akandibvuraudza mozviziva ivi musiri pamwe ndamutsiurawo pane imwe live kuti Keti akandituka akati madi kundiunza kuseri saka pandinetsa kuti apapa akazengani nyarei apa kubudisa 60 pounds yekuti nitukwe iye akambondituka azotadza kuti Keti uyamomuziva guys kuti anongotuka munhu wese akambondituka ega ko apa paizobhadhara uyu ndo pasina kunditira clear ipapo kuti angatuma munhu here kuti andituke iye anongotuka oga uya anongotuka oga Ketina handeni kuti muri kupaonawo sei I don't know kuti muri kupaonawo sei saka zvina kundijekera but on the other hand again munhu angarambigwa nditi munhu angarambigwi handimaona ndosaka ndati V11 chero notanjebhurika buda tonawo nya ini ndiri kuUK ini ndomuripotera paisland hakusikure guys ndokwasamuripotawo paisland apa hakusikure hanimona ndiri padhuze ndoenda weekend paisland apa ndinoenda kumapurisa kuke ndinoripota kuti vanogona niva ndiziuti ndakavakanganisira chii vachituma vanhu kuti nditukwe handiti maona so ndo pana chingoti tichitaure pari pajekere because sometimes we just need to be fair guys hanimona handizivi I don't know handizivi handizivi kokiyana kakawanda ini ndiye ndakatotukwa ndiripo ipapo ndiripo ndichitotukwa handimaona nachikokiyana so handizoti musoro ndakandanyagwa here kana kuti ndakazodii handimeno
anongoundura uya ameno ndosati ndikaitimira V11 ndikaitimira V11 asi on the other hand munhu angadi haangarambigwi because pamwe unongosingazivi kuti zviri kufamba sei. Saka inini hangu ndati sofa handisi kuda handikomende chakaipa, handina chakaipa chandinotaura kana kuti kudini, andika pamwe achabuda maV11 achona toona upa wakanga achitaura then tozodiwo totomuunblock tomukumbira kuti tokumbira kusvike pano chikokiyana utitaurirewo kuti mhosva yangu ndei ina nnaku yangu zokwana handisi kuda zvepisi zvehondo ndayakuzobvunza kuti mhosva yangu yekuti ndei kuti unditumire munhu mari kubhadhara ndakosha zvokudaro kuti ndibhadharirwe mari ini kuti nditukwe ini mabwenyu wangu asati ndambobhadhara munhu mari pano pasocial media pano ndoga ndichallenge kuti kana ari pano ndakambotumirwa 200 nasisimeri kana 100 yekuti tuka munhu ngaabude pachena handina because kana ndichida kwanzi madi kumukwidza azvitauri kukwidzani ini ndakamubloka ketina vesina Jonas ndakamabloka. Saka why should I unblock here right now ndisati ndaupuwa ndaona maV11 handisi maV11 akaona sekuya kwazvaita zvinhu izvi maV11 akakandwa kamuchandipa tomu unblock animaona tomu unblock aka ouya odini otsanangurira nditi kuti iwe mamoyo wakazodai ndosaka ndakaona kuti wakakosha kuti ubhadharirwe mari. As for now handidi kuhotspotwa and handidi kuti ndihakire animaona panyaya kudzanzi ndadai social media. I know how it works and I know how it works social media. Imimi conversation vazhinji iyi ndisati mangeso understand social media inoshanda sei animaona amsati makuunderstand social media. Isusu taitinotoziva kuti kwanzi they were ganging up on you if you kwanzi what more evidence. Handina evidence andaona sofa ndangoona screenshot yemari yavakapiwa isina star rangu ranyorerwa pamusoro handiti obviously panenge pane machats avakambenge vataura kana phone call because vanhu vanorekodana. So far hapana V11, there is no V11. Panongori nema screenshot anzi aiswa ndopandokudza kuti comment section handizoti dzimwe kwamunombofunga ndeu muchibva uku muchinda uku ikati munofunga sei papostwa ma screenshots emari dzavaitumirana guys and you all know kuti ma screenshot ma socialites vanotumirana mari. Ini ndaitoziva mari dzavaitotumigwawo ndiri kuAfrica at some point anomaona ndine mari dzavaitotumigwawo at some point ndiri kuAfrica ndotora screenshot yemari ndakatumigwa nomwe munhu ndononyora kuti ningi ndoti akandituma screenshot ndine dzakawanda dzimwe dzaitouya kwandiri dziinde kune vanhu vecharity ndotora ma screenshots iwayo ose ndokanda apa ndoti iye musi ushu ndeya ningi ndakatumwa pana ningi uyu ndeye musu. Inini zvangu I know how social media works guys. You can't teach me about social media. I know social media how it works. Ima musi socialize isusu socialize funga dziri dzinofunga zvakafanana. I know dzinofunga sei. So far as it is right now hanze saka mukutrust keti I am not trusting anyone. Hanze Dash is here. I keti ndakamblock auya ne account ipi ne account ipi ne account ipi keti ndakamblock pano musada kunyeba imi and handisi kutora side racket handisi kumirira munhu ndosaka ndati V11 rikabuda andimona then tinongotangira ipapo hanzi educate uyu manje ndakaeducate uyu asipo haite fe anditimaona haite fe ndakaeducate uyu Jonas asipo haite fe guys zvita kunge ndikutora side hani muri kuona maV11 akabuda kana keti wacho aripo zveshuwa tokumbira kuti keti auye neaccount yacho nemotiudza then totangira ipapo as of now right naenda kuti ndingokudzai kuti hanzi ane ghost manje ndinonde ghost ndingaziva kuti ghost racho nderipi saka muhewa nane maghost riripi ghost racho riri kupi kudhara ndakabloka ndakati kudhara ini nderipi account that's a ghost account animona animashona saka ndopanonese pa ndina side handisi kubelieve keti hanzi kechina anani hayo auya asiketi uyu hayo auyu ndaramba uyu asike akazviti kechina. Anyway, auna green button ndandogona kungoisa inamba admin isa inamba mufoni ndosa nangomirira hanzvadzi yangu tokumbira kuti mundikandira screenshot nyaya ndainzwa handina ndokuramba it could be very possible kuti ndizvo zvamaironga kuseri kana kuti kudini hanimaona asi dei manga machindisirawo and something my brother please post something chat audio handichika then let's put this to end because this is not right guys. Atishiki pakuti tinovengana pakuti tinotumirana vanhu vanimona kuvengana zvokutumirana vanhu kuti dai kana ndafunga kuita zvinhu zvako unongondivinga wega ndozvati ndakaningwa naningi
handimona nekuti kutumirana vanhu yakaipa chinhu 1 handimona auzozivi nokuataka yekuya fiafia nototi ndakatakwa nasisimeri yekutumirana vanhu yaisi right guys ndoda kutadzai chinhu 1 comment section chamusingaoni ndoda kuti muone right now muri kuda izvi zviri kuitika pane screenshot yandaona ndichika yamadam boss yekuti avasi safe pane something chiri kuitika pane munhu avaudza kuti upenyu hwenyu hausi safe handiti maona right zvinogona kuitika ndezvekudai so handiti vanogona kuve nevanhu zveshuwa vari kuva pamathreats emachokwadi nenyaya dziri kuitika idzi kana dzakaitika pasocial media handimaona kana kuti kune vakaona opportunity yekuti kune nyaya idzi dziri kuitika kaidzi handika obva aenda kunofidha kuti musazonditengese because they know kuti kana ukapuwa sosa umbofu wakaitaura ndakaudzana ningi kuti ndauya kune zvakadzaka kurongwa pandisave makanditaura obva ataura ikoko handimaona pamwe zviri zvokunyepa kana zviri zvemachokwadi saka zviri paviri it's in 2 ways handimaona vanhu vanogona kutokuvadzana kurovana pasina umwe acreator zvinhu akanosvitsa uyu kuti parambe paine hondo because kune vamwe entertainment handimaona kana kuti zvinenge zvakaitika zvemachokwadi kune kwakanzwa information saka zviri paviri guys with social media mukaziva kuti kuma socialize anything is possible for masters munobatsirikana kubva nhasi comment section muzvizive anything ndengati makadzidza pamakazoziva kuti vazhinji vanhu vanotukana panapa zviri zvefake nenyaya yemasters I thought makadzidza ipo paya kuti kazhinji icontent inenge ichitiwa munhu achida kupinda mugame anopinda mugame nekutuka I thought makadzidza paya but it's like social media kusati mangezoiziva even nanhasi after so many years muripo antika vanhu vanogona kungoti zvatobuda tinotaurwa zvakawanda zvotaura kune vanhu vanotobhilivha kune vakawanda vanotobhilivha zvatinotaurwa pano pasocial media ina handina kunge kuzvidhifera ndingoti izvo zvawakatoudzwa ndizvozvo totongofamba ndizvo famba nesaidi iroro because zvakafanana chinokada kuti ubudise chii kana kuti TV11 kana ubudise chii kana kuti chii nokuti zvakangotaurwa nemunhu 1 pamwe asingatombondizivi zvokuda kundiwachisa inini handimaona vanhu vese vakatomhanya nazvo saka ndozvikutorira izvozvo saka chinokada kuzoya uchizvigadzirisa kuti aiwa unenge uchiita kunge munhu amheno saka unongoti chimanyaya nesaidi iroro handimaona social media a lot is happening pano guys vanhu vakawanda vamwe vanotengwa nemari kunzi tukaningi inonotukana zvakati inda unodai nemonetization iyi yakauya handimaona vamwe vachitozviita ndofunga madzidza zvakawanda guys madzidza zvakawanda kune matimu mategi timu yes Olivia kuti kune timu ningi kune timu ningi saka it's either unogona kuda kujoinawo kutimu iyi kana kuti kwanzi saka mutukirwa kwechi saka mutukirwa vabereke handina kunyatsoona comment yako yamani handimaona so kune timu iyi saka iwewe zviri kwauri unogona kunojoina timu yako iyi kana kujoina timu yako iyi kana kungoramba wakangozvimirira wakadaro zviri kwauri social media ka hamuzivi masocialize mana ndikudze chokwadi nhasi chisingaputsukana kuvamwe kunotori magroup chama WhatsApp group chaicho ekuti timu iyi inotopinda WhatsApp group kuti titave mu WhatsApp group right now we have to plan social media we have to plan kuti toita sei kuti tidai pane mari remember pane mari munhu wesantai anoda vaziva ntsvaga zvavanoda pane mari saka comment section be very careful pamwe pacho namusati maitiswa tangai matarisisai musangobelieve everything that you see and that you hear on social media because you like sisimeli vakati chakati wakutomhanya nacho all in the name of content. I can come here handika ndichitopisa munhu nezvinhu zvandakreata musoro mangu kuti ite content zvandafunga panguva ino kuti right ndanyanya kugarisa ndisina kutrenda saka because the more you trend the more unenge saka ndoita sei handimaona ndototi ndiani rega ndinde kuna zuva ndotoya panapa panengetera ndichitoataka zvokutodaro ndichitaura zvandafunga zviri musoro mangu zuva ihuriri akazombukura pasi pemuti akazombukura mubridge akazodai zviri kubuda musoro mangu kune vachatomhanya nazvo pavanoona zuva pese pese kuti airi rekukwirwa mubridge iri airi takazviwa nesisimeliro inini ndakrieta kufunga mangu handimaona icontent kwandiri zvangu zvatofaya kune vachamhanya nazvo be careful of social media munorwisaniswa
do not, I'm repeating again, do not be hot-spotted kumuna asina chakutadzira. Anditika usavenge munhu asina chakutadzira. Yes, kana kune vanobhadha varikuita havo mari nekutuka vanhu, good for them. Kana vachiti havo mari vakatuka vachizowata upedze umambo dzeuramambo usiku vapuwa mari yavo, good for them. Ichitonaka kutenga mazai nebhekoni vachidla ichinaka, good for them. Antimaona. But chokwadi chiripo ndechekuti comment section regai kugwisanisa ma socialites aya. Andimaona. Regai kugwisanisa ma socialites. Please. Regai ma socialites abaya nechaizvo pachavo. Dzimwe dzinenge dzichitori content. Munenge musingazivi. Andimaona. Munenge musingazivi dzimwe dzinenge dzichitori content. Ma socialites amunofanirwa kungoziva kuti musatembe ma socialites. They can do anything for content. Andimaona, anything for content. Manta zvese. Panobuda zvese. Panobuda zvese pa social media. Zvese zvinobuda. Zvese zvinobuda pa social media. Only in the name of hatred. Kana kuti content. And they don't ever trust us all. Don't comment section. Don't ever trust us all because titori nyoka isuma socialites. Mugare makazviziva. Nasi munhu unongochiti munhu ndewangu ukamona chikomenda uko kwaningochi unoperegwa. Riri me socialite. Ma socialites ese inyoka. Hani muri kuzvinzwa? Ma socialites ese inyoka. Nyoka chezvinoroma kuti go. Nyoka. Mugare makazviziva izvozvo. Saka we come, see entertainment, don't get in nemoyo, and go home and sleep. Nokuti vamwe veinduzvinatsa kuona kuti munobva matodhipisa. Munoziva kuti kubva mapinda nemoyo kusocial media zvokuti kana makutotuka muchiti ndikurwira timu ningi, ndikurwira munhu uyu. Unobva wadhipisa uchikanga makuziva kuti masocialites aya wacho vari kugwira akasangana chero vachitukana mangwana vanotogwa mapicha vese, vanotoseka vanomwa tii vese. Iwewe uri mu-comment section unogona sa dambudziko riri kuda uyu wari kutuka uyu. Unoita dambudziko risingakwanisi nemunhu wari kufevhera uyu. Wari kufevhera makwati dambudziko unomudza kuti ndete dambudziko ubva udza kuti handinawo pekutangira handikwanisi kubatsira. Andimaona. Then woenda kuna uya wakanga achida basa osvika unokubatsira. Anditika saka ngatidzidzei kuti chi social media panoitwa zvemacontent apa most of the times and no one is loyal pa social media. People are loyal to their entertainment, whether socialite, whether comment section. People, zvazvo kuti uno create a ghost. Mina niyenza kuza ichokwadi pamberi tisingaputsuka musati mumwe mutu tuka nesomverenga ma comments. Hanimaona. Zvokuti uno create a ghost. Rekuti ndoda kuenda kuno create a ghost rangu rekuti ndoda kunotifeka ndinotuka mail. You are wasting your damn time. Munozati masocialites apana change asina kutukwa. Chicha tisina kutukwa. Chikuti chazovhunduka naso kuti wandituka. Vabereki vacho natakutuka pakutotukawo venyu. Nokuti tawana kutukigwa vedu every day. Ndisina chakakuita akangoona comment yangu haina kana chayaita kana chandadini ndangozvinorerawo ndichitofara rauya papatanofa ghost rake otaka kutokubomba motinyarara. Vabereki vemumwe munhu akutukwa iniwo nditori mubereki womumwe munhu ndikutukwa ndoyandopamba ndokutokupindurawo iniwo kutuka ndiri mubereki womumwe munhu. Andimaona zvokuhotspotwa izvi. What I'm trying to say is zvokuhotspotwa guys. Hanimona ndakambokudzai kusora nesuro ndikati chero tikasawirirana pa social media apa ma socialites mangwana chaiko hanimona zvekutoti zvikuitika Kate uyu na Tom anditi pakanzi wani wavo afuma akafa mangwana munotoona mumwe achitoti kwachota chintu parida chiti contribute grudge haripinde murufu iri haripinde muguva animazviona mandifa munozviona most of the times zvichiitika kuma socialites kuti vanoundurana asi pakada dambudziko rinombotogwa problem rombotwa paside vombobatsira kana rapera vodzoka continue anoita continue ndo zvinoita vanhu vari normal. Saka comment section ika especially team vemaghost vamayaya ekutuka vanaya munenge muchitodhipisa inyu zvisingatobatsira kuzvitozvi once but you didn't write that once somebody didn't write it kwaichi comment chero kuti sandichaona makomenti said in a bad way andichaona makomenti akuita chimani madasi andizivi andina kuzviona andimaona. So ndangoti muzive comment section musaita ma enemies
muna inenge ndakanga kwatadzwa na Meli come for Meli wakazvimira kuti iwo kanitadzira I am coming for my own revenge usa hotspot kwenu kuti wakaona kwazvakanyogwa somewhere then you come uchitaura zvinhu zvausingazvochida kubomba munhu nekuti wakanzwa mangwana waunodaro anokubatsira upenyu hausi hwedu mufunge ramangwana redu harizikamu ramangwana redu zikamu ketina anza ndichikokiana na Jonas manje apa vaiwirirana azvishamisi riskiti futi manje vaiwirirana apa nhasi all of a sudden vakutoburisirana vakutoparadzana amen hanomaona amen manje musuno vaiwirirana apa musuno uyu manje apa vaitotegana vachiwirirana vachidini vachidla kwose kusenditonhuku ine America kudada vakanza kuona havamodla kwose kusenditonhuku saka vazokurana papi for all we know it could be a skit boosting pages stars monetization antimukona so vanhu vanenge vakangoti vanoziva zvavanenge vachiita andimona tingoonaivo drama kana drama rapera moti ndekupi kune rimwe next toenda kunext tichingodaro nokuti zvepasocial media guys musapinde nemweya mangwana unozonyara uriwo ngori pafofofurand uchigwira munhu ona munhu yave nemunhu uya iwo hauchakwanisi kuenda kune munhu uya manje nokuti wakagwa hondo dzawanga usingasivi wogwa hondo dzawanga usingasivi handi muri pawisisa ndo nyaya ndangu nditaure handizivi handigoni kuedha chikokiana kana kuti Jonas kana varipo nemagosti ndogona kutongoti vanhu zvavo vanoda kungofona vafoni because tine imwe nyaya yatoda kuya nayo bheki andimona tine imwe nyaya yafoni pastandby iyi toshandisa zvangu ipad ndokushandisa kuita live andimona ndosaka isiri kuedha vanhu saka isai uri kumbira munisiro nhamba isai nhamba andipina comment isai nhamba Mili. Isai number guys ma admin isai number shumbre isai number vanhu vafone tinzwe pfungwa dzavo kuti pfungwa dzavo vanhu wapina number yapiniwa fonai tinzwe kuti pfungwa dzenyu munozvionawo sei iskiti here pari kufambisa sei thank you Koni hamusi kupina wani pinoramba ndipine sei right Mwana, imukoma masimba imbomira imani minda muta live page kwenyu. Mukoma masimba chiko. Ndo zvinoita kuti izvo zvamunonyora ma comments pa page kwevanhu. Ndo zvinoita tikunyimei kuti mudzoke noti tichito ku accessaika. Tichiona kuti maanani here. Hi Zim Digital, how are you? Totoona kuti hamusi nani. Ndo izvo zvamuri ndo zvinoita tirege kukupai kuti mute ma live mukoma masimba. Kusvika mazoziva kuti simira kunyimira ma live muchadzikama. As long as muchipembera mumasiri chingokuona muchingopembera pamadai pangodzi stara Meli. Ndeka ndingoma guys ngoma zibanda kutopengera around stara kujepke pangodzi mena ni vari mungomeshera chipisa Meli pasina Meli ndichingofira kuti ndakaramba kuti vambomira kuti amalive because asati yanza kuita well ndichingofira mazito saka as long as muri kungoita izvozvo ngamasimba you are not yet well unaona muchatogara muri mu comment section imomo muchingoumana kana takuziva kuti tinenge tichitokuaccessai tonoza vave nani ava toya tichimboita itione live mochitanga kuita malive as long as muri ngorunduka muri kuita zviya kanga mwai kumboita live pano kanga mwai ndomo imotoza ndopoga pamunotopuwawo platform kunzi padecent platform kuti uya muitewo live padecent platform imi mukanganisa futi saka muchagara muchingodaro kwenyu komunenge muchita live muri 1 pasina munhu anenge achiona nechitokuonai pamwe ndinawo ndiri 1 nechitokuonai because nechingoti 1 viewer 1 watching ndichingotaura mugama zvame muchingonditega zvino zvame muchingonyora ikoko handimbozviverenga izvo zvakariba kudai anomaona saka pakaome kungoti ndiri munhu anofarirwa kene vanhu vanoti gwarei saka hazvindishamisi handitimaona ndiri munhu anofarirwa vanhu vanorwara saka ndofarirwa zvokutodara mufunge zvo vanhu vanogwara vaiwa kashoma kuti ndimakwene munani vanhu vanogwara kujere ndiri munhu anotongofarirwa vanhu vakadaro ndotozviziva izvozvo ozviziva chero kubasa uku ndiye ndichiudzwa dzose dzoswe nevanhu ivava dzose ndichita kupa kurigo vane vakasununguka chero kudai ndichiteerera zvangu anumani saka mukoma masimba is one of them hamusati mave right kana maabo
will bring you. Right, guys, number yaiswa yavanda kufona zvenyu. Mutaure pfungwa dzenyu. Otherwise tine nyaya yechitu yatoda kupinda mairi. Wada kufona henyu. Fona henyu. Wada kufona henyu. Na boy. Fona itinzwe. Fona itinzwe. Fona itinzwe. Because sometimes zvakangooma guys utongofunga kuti munhu anongofuma chingokutuka usina kana kumutra kungofuma uchinzwa kuti gwala kutukwa ndaitei hapana kushia kuti asi munhu ari noma ungangobaya live patano chituka munhu asina chakakuitira asi zvikutoitika nditi zvikutoitika zvinotoitika izvozvo. Hello. Muri sei? Inangu monera ndikuita ka chikokana dai anga chitomira kutuka ika munhu anoita magatsi ekutuka mai vake obaya live ovatuka zvemubhuruku oita sei imi manozokutyai kuti zvoita sei dai anga ndongokutuka ika I'm sure aingouya ndozvandafunga izvozvo izvo ndozvandafunga izvozvo gore remukambotukwa nesocial media yese ikatsama anyatsoya iye mbune akazokuchinda chizvi kutano amai vake chaavawandikira vanhu ngavasadomboti chei funa kweri kubreka skiti zvotini musanyanya wakira nyaya idzodzo aiwa kuhakira zvangu handina maita semunhu mukuru adzawaachikokena anoya hake ega kana achiti mai vake chaivo achivatudza paakabuda napoti pakati penyu kokuzoti nini ndo zvati zvandataura ndosaka ndati nini pakabuda audio kana pakabudawo machatsi handimaona because namba yani yachikokena toisiva totoona shuwa ndiyacho tochiziva kuti so it's happening as for now hapana concrete v11 pangobuda mari dzavaitumirana last time makamutsura wani paatongokubayira ilife akati zvamaita ndozvifai ipapo same time munhu wake saka ndatichazochinje handizivi ndoingori contribution yangu otherwise maita kana ichikokeanaka imimi down akazoya tizoisina angumubikira anza ndangotsvagake kuti chikokeana nendweni vanhu kunoita sei ofiti mimi makagara matongomusetera boundary mulife menyu hamutombomude saka minoti seya kuti keti ofiti muna keti magara hamutombomikise naye saka dai atotsvagake dzimwe nyaya ofiti iye unhu waketi tose touziva tikufarire but ndakuburitsemunaizvozvo ndo zvinhu zvandatofunga kuti amen regai tigoona pamwe achabuda mavhi 11 chaiwo amen. Thank you Kola. Tiketi but manyatsoita semunhu akadaro aiwa ndimhanyi kuhakira ndisati ndanyatsokuona because ndangona machatsi emari nyange nendinawo mascreenshots emari dzanaitumigona umwe vanhu dzakasiyana siyana dzimwe dzavo dzavaindituma kutenga zvinhu zvakana kuti ndikangoburisa kuti ndaituma ende kuti vari kwanotobhilivha handimaona but haina kunyorwa kuti mari ndeichakati asi machatsi ekuti munhu akanditumira mari iyo yekuti sisi mandatumira mari yangu yedu kumbura mutengerawo stofu mondisira munditumire kumba ndinenge ndinawo to back up handiti because munhu angonitumiri mari pasina chetukutauri ndine padai ese ndaitumira kutenga building material yevanhu chini nditori nemachansi zvese neevidence uyu slip ndinazvo anoona but apa tikuda screenshot tine nhamba dzedzi yatodziziva dziripo papage nemachata tuka meli maishakira tozirepapa zvemari ngaangambomira ngaatsvage zvinhu yes right thank you very much ngakurespect yakubuditsei mumadrama emamukuru ngaakunyari yes nganyara mupindire munyaya idzi ngakusiyei aiwa tikutongoonawo drama tine nadzo because ada kuti papa mukariekta chikokeyana uzopedzera akubayira life akuti sisimeli manga muchiti but at least maendda nyaya izviripo rambe makadaro right thank you very much Cole. Thank you. Iseda tichikutukwa asi kuti tinenge chidangoti tipakure zviri fake kutaura mangwana nini ndoda kupakurirwa nyaya dzacho dzangu zviri fake guys ininiwo chaichai ndoda kuti ndipakurirwa nyaya dzangu zviri fake handimaona saka ndoda kuti nino ndipakurewo nyaya idzi dziri fake
zviri fe antimaona ndo chokwadi chinenge chipo kana ari pamwe ada kufona ngaafone guys nhasi tine nyaya dzakati toda kunza mukadzi kana asipo toda kuzopinda tine night of crying handiti ndizvo tine crying moment kapano nhasi tine crying moment padiaries handizoti vanga vakazokonfemana nayo crying moment yepadiaries antika moment of crying yemaproblems edu sevanhukadzi vari muvhesanzi varume havachemi hamene akaudza kuti murume kwai kana takanzwa maaudio adorini tozviramba kwadorini takamanzwa rashow ko ameli hati ndikutaura zita rangu inini handisi kutaura zvekwadorini ini ndikutaura ekwameli ekwadorini handine ine zvekwadorini ini handiti vana vemunhu wana vana vanyamunhu handiti ndopinda pai panyaya dzevana vanyamunhu ini ndikutaura anoti meli ini adorini takamawa hane inesu ndeadorini ndezvekumba kwavo ko anoti meli aripi kana adorini akabuda saka ameli achabuda uzvo ndizvatiri kuti ngatipe inyatsokuzadzikisa nyaya iyi tiwane kuzadzikisa nyaya iyi kuti achokwadi V11 rabuda sezvakatika ikwadorini iwayo andiwa sezvakatika ikwadorini iwayo andi muri kuona chete ndopangori nenyaya yangu hamuna vari vangoda kufona here guys takabvumirana nekuti pari kuitwa session crying session chichasimudza ruoko hanzi hamumutya famba nesaidi rorulukia gwara rina mbonje wangu ndokuotipota watisingadi kuti tibve takuprove kuti hatitye munhu then tibva tanga madrama and then obvaombera maoko shandiri munhu mukuru kuitiswa ndiitiswe takarwa hondo dzimwe dzakanga dzichishura wangu tairwa hondo dzimwe dzaishura pane hondo pasocial media apa hapana hondo tusara hondo dzepaground kwete dzekuseri kwefoni idzi yes uri sei ndiri right kuri tei kuchari tiri boto kodadaro isu kuno kutonaye izvo zvipanze papa muchipinzwa munyaya dzisina kana dhiritsi musapinzwe mumatakanana yastombori ezera renyu ndezvekreshi zvikindagaten vashaya vadhonza vese vakushaya vamwe vekudhonza uda kupinza sizimeli mukati hazvisi zvezera renyu ndezvekukreshi ndizvozvo until vauye nemascreenshot ane zita rasismedi nemavoice note nevoice yemunhu achitoti chidaisoona sismedi izvezvi achiri majokes avari kuita wesei vaite tiwana entertainment chete imi miramba muchienda mberi ndizvozvo ende vese vari tuisa hapana enemy yedu hatisi enemy yajones hatisi enemy yani yaketi tinongotariswa tinei navo hatinei nekuti tingata maenemy no why should we don't have enemies. We might dislike you, but not we can't say that you are our enemy, no. And tikokirana hatsvage kukoka chero hondo kana dzake nyaya anotomiririra ega munhu anotuka vake amai sisi vake hama dzake imi mamuri chii pamberi pake otanga nokukokera vanhu kuti endai motuka medi endai modi atanga nhasi kutuka vanhu panonetsa takasiyanai nazvo ndangoti ndingotaura nemi tikusimbisai. All right, thank you Yanga, thank you very much, thank you. Ndiri munhu wenyu zvekudaro. I know handi namba dziri 70 sharp right ndinotazoti amai vauya here vaya vaititange kuita nyaya yedu nechitombovafondera tione amukoma vasimba kanga mwezvenyu pana hamuediwi kwanzi V11 ya rikauya chipo totanga ipapo V11 ngariuye V11 for now harisi V11 has which favorite cup of food on this weather cappuccino is the best one. Cappuccino is the best. Nevidwe ndokumbira kuti ndipe munhu number ari kuSA andifonererawo kola kuti kwaina simeru yaipa line because ini handinayo iWhatsApp ka handikoni kwafonera kola iri kuringa bada kudara pamwe kuda vari kubika uri vari kutodiya meni pamwe izvo zvava kutoitwawo zvaulula nemurume wavo unosi ndotsvage munhu wokutuma afone kuti mamiri goko
timu ndifo ane aita ndifonererewo kava mother vamuti kwanzi makamirigwa kwasisimeli kufona direct. Handisi kuzoti mira ndione ti nditsvage account yako ndipe bamni vai8 uko ndazombono kanga mwana ndakavata ka ndipe bamni vai8 unoti kana umbopinda muchimereji chako chenhema iwe mili umbokangamwa kana umbopinda muchimereji chako chenhema izvo right. Right. Aripo ere guys angatifonererawo number vanhu vari kugroup ndaisa number. Vanhu vari kugroup ndaisa number ndifonerereyo. Ndifonerereyo. Wondo dzesha dzina kunaka guys and I'm sensing the same thing zvakare kuti ndochikuitika futi pana MB nakamu kamuchacha kuti pana futi vanhu vakutoshandisa opportunity yoyi kuti vanhu vanyatsa kuparadzana zvemashuwa. Andimoona. I'm just saying this is what chocolate to kunyama, but I'm feeling it could be the same thing again. Kuti kuna vanhu topinda pakati. Alright, that's it. Vanogona topinda pakati kugwisanisa vanhu mufunge, and that's not nice. That's not okay. Because panoitika zvinhu zvakadaro muvengi anobva tora advantage obva apinda. Andimoona. Vanhu vovengana, vanhu mufungirana izvo hapana nehendi ipapo. Animaona. So zvinoitika. Okay, adaira auya. Saka guys, ndakukata musaenda ndobva ndakata ndodzoka munhu abatwa ari kudzoka anditika. Saka ndakukata ndobva ndadzoka. Musaenda takupinda papati 2 yenyaya anditika. Takupinda papati 2 yenyaya yedu guest iyi yapera iyi. Kana azouya mav11 mozodiyo guys, mozondi yesi Lulus mwanangu. Muri sei mwana wangu Lulu Edward datungubadresa nyaya yekui totengerwa vanhu munozoona hako live papaya tasi tiri kudzoka ndiri kudonha guys ndobva ndadzoka antika then toona kuti